Pane nyaya ndakuvigire panapa mhuri yeZimbabwe yeProfesi yave yakapostiwa naformer spokesperson Wanilson Chamisa, mutungamiri weopposition munyika yeZimbabwe. Anotaura mashoko ekuti aiwa utungamiri hwemunyika yeZimbabwe uchienda papi. Anouya achipa flashback yekuti zvinhu izvi Profesi yakapiwa inyatso kufufila zvinhu zvakaitika nezvinhu zvichazokama apo zvichiitika kumberi. Hazviperi mushe mhuri yeZimbabwe, pane mashoko akapostwa naPromise Mukwananzi. Sanabina mashoko awa ndoda kuti ibva subscribe like utina on the bell icon. Tipinda paindo pake anouya achiposta picture ya munhu akaona about the Profesi, anyora achiti mudzidzi wimbo si 1957 famous Profesi. Onyora achiti nyika ichabva muutongi hwavachena ichienda pamunhu ari kunze kwenyika ane zita rengirozi mutumwa Gabriel. Gabriel achatonga kwenguva refu kwazvo asi achibviswapo nesimba regigi. Gabriel achibva pachazouya mumwe mutongi achazotonga kwenguva pfupi icharwadza vazhinji zvikuru kwazvo. Achazobva pachiiswa mutongi wechidiki chaizvo asati ambozvarwa achatonga ngutsa ruzhinji. This prophecy was made to Joshua Nkomo and the Zimbabwe nationalist who visited Madzibaba Wimbo Singora Shrine on 12 July 1957. Mashoko anouya achipostwa panapa naPromise Mukwananzi. Hatisi sure kuti ichokwadi rinoda kuti vamwe vanhu vacho zvavaita sana Joshua Nkomo vanhu vari deceased vakatofa, asi dai kwakurunzi vari vanhu vapinyu taitonaobvudza zvono kuti ichokwadi hereji chiri kunzi makanoenda ete shrine mukanobatsirwa. Mashoko ari kubuda allegations ari kubuda chitogwa panapa naPromise Mukwananzi. Asi mhuri yeZimbabwe ndonyaya ndandikakubatirai. Tudzai munoti kudii pamusoro penhau ipi, nengomensection medu musangano subscribe kulike, turn on the bell.